Ndityisa nanhasi kuti ndizive kuti mumba macho unogara sei, kana kuti utimwo munhu pinda anoshaya kuti ndinomugara sei. Yatoimba yakutotyisa. Namai ava tatisina kana problem nawo. Ndofunga kugara kwavo mwedzi uno watatopinda uyu ndewechi3 2 months chete ndo dzatagara nawo. Iwoyo unobva sei? Tiri kutodawo vanhu kutibatsira. After the gruesome murder of the 5-year-old Mufakose boy, the landlord is left traumatized and is having sleepless nights. Our news crew went down to Mufakose and had an interview with her where she opened up about life after the event. Uyu munhu semunhu wandisina kumboke ndichiziva. Akauya panapa achitsvaga imba yerendi. Inini semunhu asina murume, baba vakashaya. Ndakatoti ndaona munhu anondibatsirawo. Mhuri dzamuri kuona dziri kufamba havasina vabereki. Baba vacho vakashaya, mai ndo vakasara. Saka kuti ndiwanewo mari yekuteerera imba, ndizowana mari yechikafu, ndaitoti ndikaisa munhu mumba ndowana munhu anondibatsira. Saka achiuya panapa, mukadzi ndakamubvunza zvakanaka. Inini handidi munhu asina murume, zvinozondinetsa mangwana. Panobuda kurwa, panobuda chimwe chinhu. Akati hayo, inini handina zvese zvamungandifungire. Murume wangu akafa kumainhuku. Saka handisina murume, ndiri kuita basa rekutengesa, ndiri muvhenda. Mai Mwana, inini handidi zvemusikanzwa panapa. Vakati haiwa, inini musandifungire. Ndeboyfriend yangu 1 haana kugara mazuva akawanda panapa. Mazuva mashoma ndofunga agara 2 months. Ikoko handina kuziva kuti akatomborohwa, nyaya yacho akanoripota kumapurisa. Panapa akarohwa futi neboyfriend iwe, akanomhangara futi kumapurisa. Ino mapurisa edu haana kuita furapu nenyaya iyoyo, haana kumbotsvagwa, haana kusungwa, asi akanga anomhangara. Yakatozobuda musi wataenda kuti mwana uyu, musi waachekwa mwana uyu, ndopakazobuda nyaya yekuti ndakambomhangara, ndikamhangara futi kechi2, murume achindirohwa nenyaya yekungofungidzirana kuti ndofunga uri kufamba, ndofunga une mumwe murume. Saka zvakandiomera uye zviri kundityisa. Handisati ndakamboona chiitiko chakadaro, kuti munhu anochekwa sehuku mumba umu. Akauya mwana achichema, akabata ruoko achichingidzira ropa. Ininiwo ndakabuda mubhedhurumu ndichimhanya kochicho ari kuchema ndiani, ndichifunga kuti mutambiro vevana. Ndopandakasvika ndichiona mwana ari kuchingidzira ropa. Ko waita sehanzi ndarohwa, ndachekwa nadhedhi, vabuda kuenda kupi? Hanzi vaenda. Ndobva uyu musikana wangu akabuda, ndobva akuenda kuti regai titsvage chokusunga kana chitauro kana t-shirt yekuvhara ropa riri kubuda. Saka abuda kudaro, mai mine uyo mudiki akanga ari pamubhedha. Saka vakafunga kuti akarara. Vakuti kisumudza mwana unomisa mumba. Isu tione kuenda kumapurisa nemwana. Ndopa vakasumudza mwana, vakaona akafa, ropa riri kutobuda. Vana ndopa akatanga kuridza mhere. Kochi, ini ndaenda kamira hapa ndisina kumbopinda mumba umu. Kozopinda ndione mwana shuwa ropa zvinhu zvakandirwadza zvandisingagoni kutsanangura. Zvinochityisa pamba panapa. Chiitiko chakadaro kubva ndichikura kusvika ndichembere kudai, ndamboona zvinhu zvakadaro. Pano pakaitika chiitiko chinoshamisa chiri kutotityisa nanhasi.
hatisi kutombowana hope pari zvino. Tiri kukanganisika kana mafungiro chaiwo, hatina kana simba. Nemwana akachekwa mumba umu. Pakachekwa vana vairi neboyfriend yaamai vavo. Amai vakanga vasipo, vabuda vaenda kubhora kungezi maini. Ndobva wasiya murume uyu. Saka isusu murume uyu hatina mboita chikadziko naye. Nenyaya yekuti aingouya everyday. Iyo musi wabva amai vacho vachienda kubhora vaitovese nababa. Ndobva watoperekedzwa kuenda kubhora, bva watosiya vakwidza kombi. Manzwiro atakaita vanonzi vakatopiwa 20 US yekufamba vachidya. Baba vaye ndobva watodzoka. Ndobva watopa iye mwana akazofa uyu, vakatomupa dhora rekuti atenge mazepi. Isu vatatobva zvedu vataenda kuchechi. Kumasikati tadzoka kuchechi, baba vaye vakatodzoka, vakabata paindi yavo yedoro. Ndobva watopinda mumba mavo. Pasina kana chakamboipa chakaitika. Saka tatorara kumanheru. Ndofunga dzava dzatova kuma 9 past 9. Takanzwa mwana wechi2 second born achakuchema achibuda mumba. Inda ndakarara mumba. Ndibatsireiwo kani, ndibatsireiwo kani, ndakuchekwa kani, ndiri kuurayiwa, ndibatsireiwo kani. Saka pandakabuda mumba ndakaona mwana atoo mudining. Achichiruruka ropa akarichingidzira mumaoko kudai, ropa razara mumaoko achichema. Ko waita sei andile? Zvikanzi ndabayiwa nebanga nababa. Vari kupi? Hanzi vatiza. Ndopandakabuda nehanzvadzi yake tikati gaititsvage chekusungisa mwana kuitira ropa riri kubuda rakawanda. Tapinda mumba umu. Tiri kuti tichitsvaga jira, uyu ndopaakati egai ndibereke mwana. Ndikati ashuwa tora mwana ari pamubhedha umuise mumain house umu. Nokuti baba vaye vanogona kudzoka. Hatisati tatombobata kana kutsvaga jira. Pari kuvhurwa gumbeze kudai, ndobva tatoona ari pamubhedha wacho ari kuda kuti aberekwa auye mumba umu. Akatofa, akatobayiwa kudhara. Saka patime iyoyo handatozombokwanisa kana kuti nditsvage jira rekuti tisunge mwana uyu watatafambira kuti toda kutora jira. Ndangorohwa nehana, ndatobuda ndichiridza mhere ndichimhanya neraini. Chidaidzira vanhu kuti vaimuone chiitiko chaitika chinoshamisa pamba panapa. Ndomaitikira azvakaita. Takasara topinda mumba umu, baba vamusisina. Vatotiza, vatoenda, hatina kutombovaona. Ndofunga kugara kwavo mwedzi uno watatopinda uyu ndowechi3. 2 months chete ndodzatagara navo panapa. Asi movement dzavo dzavaita nababa vavo, tingati 2 weeks ago back, vakatomborohwa zvokuti vaitofamba nemudonzvo. Nababa ivava vakatonomangara kesi yacho kumarimba uko. Asi hatina kuona pavakabatwa baba ava, tisingazivi hedu kuti nyaya dzacho vanga dzava dzichiri kufambirwa here. Zvokuti pamwe dai vakakasikidzwa nyaya yafambirwa nemapurisa, pamwe havaizosvika pakuuraya vana. Ndityisa nanhasi kuti ndizive kuti mumba macho unogara sei, kana kuti uti mumwe munhu pinda anoshaya kuti ndinomugara sei. Yatoimba yakutotyisa nezvinhu zvakadaro, nekuti hazviitiki kuti munhu angochekwa zvisina musoro, zvamusina kumbotukana kana kudii. Vana vadiki vakadaro vatukana nawo chii? Mai yacho takatozoita vekufonera kuti muri kupi, mhanyai mwana vatochekwa kuno. Munotoona vana vapera vafa. Zvokuti zvese zvakaitika izvi, mai vacho vanga vasipo. Hapana zvo vakatozouya vachiona munhu atochekwa, tatoo kumapurisa. Saka zvinhu zvinotyisa kuti Zimbabwe inoika tatisingambooni, taizvinzwira kure kunzi ndo zviri kuitika, tichitozviti zvakaipa. Zvino izvi zvandakaona chishamiso chikuru chinotonditambudza mupfungwa zvokuti handitorari nekufunga, nekuti baba vevana vakafa, mai ava vari kunzi nababa tezvara, sekuru vevana. Pakafa baba mwana wavo mukomana, vakataura kuti chimbotipa mwana, ona ivo zvingakuremeri, haushande, hapasina munhu anokubatsira, tipe vana. Mai avo vakaramba nevana, vakati handidi nevana vangu. Saka vakanga zvichiita sevakanga vasingawirirani. Kana musi wokuzoti tezvara vacho ivo sekuru vevana kuti vauye pana, vakangouya semunhu mukuru. Asi takazoteera ikoko, vauya pano vakataura kuti
uyu anga asingadi nevana. Zvino chitarisai manje acheke urayisa vana nemaboyfriend ake. Saka zvinhu zvakaoma. Baba vaya vakazoti zvisinei chiuya uchemere vana vamuzukuru wangu kumba. Kuna mukumba dzetso. Ndobva vazotakura musi wemandi, musi wechipiri, musi wemandi. Kozi mapurisa paakauya chitunha chakarara mumba umu. Isusu ndobva takugara mudhainingi. Kuseniwo kuma10 mapurisa ndopa wakazouya kutora chitunha vachienda nacho. Saka zvakangooma tatisatambudzana kurudzana kuti tione kuti vachaita sei nemumba imo. Pamba pakaita zvakafanana kunga munhu azvisunga kana kuti iyoyo idhenja yakaoma kuti munhu anouya kocheka munhu panapa. Panofanirwa kuti vabereki kana kuti hama dzacho vauye vaone kuti vangabvise sei mhepo iyoyo, nekuti mhepo iyoyo yakasara ipapo. Chitunha ndo chakaenda asi mhepo iyoyo haina kupera. Inogona kutityisa, inogona kutivhiringidza. Hatisi kutomboziva izvozvi, tinogara zvidu tinototya kuti mweya iwoyo unobva sei. Tiri kutodawo vanotibatsira. Ininiwo ndaikumbirawo ruzhinji rwevanhu vemuno Zimbabwe kana ndevekupi vane rudo vandinzwirawo nyasha, vanenge vandinzwirawo nyasha, nekuti ndiri kuchema handisi kutomboziva kuti ndichaita sei. Dambudziko randapinda ndinototya nekudedera mukati memba kuti handisati ndaona chiitiko chakadaro. Vanodawo kundibatsira mukati medambudziko rakadai, vemachechi kanawo vamwe vane nyasha vane tsitsi vanondibatsira, vanondiwana pa3 Hwata ndopandogara. Handina murume, ndine vazukuru vakawanda vandinogara navo vari kutodawo chibatsiro chokuenda kuzvikoro ndekudii kuti ndizvikwanise kutora munhu kudaro ndenge tichitsvagawo kuti ndione mari yekuteerera dzimba dzedu dzemunhu. Zvinozikanwa kuti hadzigarwi chete, dzinoteererwa. Kuti ndichiwana mari yemutero izvozvi adaiso haana kuteerera imba. Madheta ataanawo kana wokwasapuritendendi vanenge vakutokuwekera ×2 kuti hauna kuteerera imba. Magetsi anogona kutovharwa. Havambo kuzvinotisa kuti vazvizive kuti imimi makafirwa. Chinhu ichocho zvinhu zviri kutonditambudza. Toshaya kuti ndobatsirwa nani. Ndiri kukumbirawo ruzhinji rweZimbabwe vane gonowo kundibatsira vanondiwana pa3 Hwata ndopandiri. Tinotendai veZimbabwe, tichisuwirwa nebasa rakadai randakaitirwa. Handisi kukwanisa, handisi kurara, ndozviisa pamuri ruzhinji. Ndinokutendai ndichiona muchiuya muchindiratidza rudo rwokubvunza. Ndee ndichifunga kuti hakuna ari kumbozvionawo, hakuna ari kuzvinzwa, asi ndinotenda zvikuru ndichiona hangu veZimbabwe vachiuya kuzondiona ndakarwadziwa zvakanyanya. Handina isusu taakutochemawo nevari mudzimba vacho vabereki nevasiri mudzimba vari mumarelationship kuti vanhu kana vakanganisana kana kutadzirana mudzimba kana zvichibvira zviri nani vanhu vasiyane, mumwe kwake vorambana zvavo, pane kuti munhu anoti ndinoshingirira imba kana kuti ndinonyarara asi munhu achizokuwadzwa mukupera kwegore kana kuti mukupera kwenyaya, nokuti mumwe anenge akadumbirwa anogara aine fungidziro yekungoti mumwe ari kuita zvakati ozopedzisira auraya munhu. Saka zviri nani kana vanhu vanetsana, zviri nani varambane zvavo.